I am Inspector Chindanya, officer in charge, Chipinge. Following a series of reports at my station from November 2024 to January 2025, fraud cases were on the increase, where the perpetrators would pose as an agent or someone who could assist complainants to get places for training as nurses and general hands at Mashoko Mission Hospital in Bigita District, Masvingo Province. Having seen that the same numbers were being used on all complaints which were received, we engaged the service providers, Econet, and managed to see the locations of the boosters which were used by the accused persons. So we followed to Masvingo Province, where we visited Nika Growth Point and Zaka Gerera Growth Point, where the accused person resides. We managed to arrest the accused person in Nika Luma location, where accused person also had the same numbers, cell phone numbers, with a partner who was coming from Harare, where he resided. We took him to the police station, and some of the complainants having known or having heard that he was arrested, some of them knew him as they were approached. So she admitted having taken the money and was not employed, gainfully employed. His job was to commit those series of frauds. And some of the money which she had defrauded, amounting to 26,000 US, had been sent to South Africa, where she intended to buy 2 commuter omnibuses. I'm Superintendent Ligalawe, acting officer commanding Chipinge district. The accused persons for fraud were arrested in Bikita. What happened is they met the complainant through WhatsApp platform, and the complainant was lured into believing that she assisted the accused person some time back, and she was offered a place for nursing. This accused person misrepresented herself as an agent who is assisting Mashoko clinic to recruit nurses for training. The complainant had no qualifications and indicated that she could look for some people who are interested, and the complainant managed to get several people from a church who are a churchmates. And all these people were lured and managed to send money to the accused person. They were sending this money through various means of sending money, like Mukuru. And they were promised that they were going to see their names advertised in the Herald of the 19th of January 2025. And when this date, they did not see their names in the Herald, they started questioning, and they managed to get in touch with the accused person, who promised them that no, there was some technicalities which had happened, so they were going to receive their appointments through the Herald of the 25th. And on the 25th, there was no advertisement to that effect. That is when they realized that they were frauded. So they made a report to the police. And on the 23rd of January 2025, we deployed a team led by Sergeant Chananda of Chipinge Urban Police Station
who is a member of our police intelligence, with 2 other details. Through the assistance of one network provider, they managed to track the call history and track the trail of movements of the accused person. And the last call history indicated that the accused was in Nyika. So on the 23rd of January, the team went to Nyika and they tried to lure the accused person through cell phone numbers that made frequent calls with the same, but unfortunately, she was suspicious and she never showed up. So whilst in Nyika, they visited the rural home of the accused person. And upon arrival at the homestead, they did not find the accused person, only the husband was present, and the husband was not cooperative, he was hostile. However, through the assistance of the network provider, they managed again to track the accused person, and on the following day, on the 24th, they managed to apprehend the accused person at Nyika, a growth point in the location, Duma location, and upon the apprehension, she was with her accomplice, a male adult who resides in Waterfalls. And the accused were apprehended and brought to Chipinge, and upon investigations, it was established that they managed to fraud a lot of people, and currently we've got 46 complainants who showed up, and a total of $40,247 was defrauded from all the complainants who showed up. So the accused persons are in custody, and the remanded in custody. Investigations are still going on. They managed to fraud people not only in Chipinge, but some even came as far as Harare and other places. Ine ndinoitwa Memory Jambaya. Ndakabirwa kumari. Pane churchmate yangu yandinopinda nayo kuchechi kwangu. Akauya kwandiri achinditi ausikuda basa here. Pane mudzimai ari kupinza vanhu basa pamashoko hospital. Ndikati basa ndorida, akati nursing iri kuda 1,400. Kana usina for 1,400, 300 kugeneral hand. Ndikati aiwa ngandimboenda kugeneral hand nekuti mari andina. Ndopa ndakabva ndamupa mari, ndakatambidza churchmate yangu mari. Iye ndiye akachizoiendesa. Ndakazongowana mareceipts, ndakupiwa mareceipts ekunzi mari yako yasvika ichibva kuna Patricia Magazini, aiti iye wacho ndiye anopinza vanhu basa pamashoko hospital. Saka zvadaro takamirira pa intake yaida kuitwa January. Madays akwana, atina kuwana nguva yekuti tiende kubasa. Ndipo akati intake yatadza, takuita May. Vanhu ndopa takatanga kuti aiwa mari ngaidzoke. Iye ndopa akatanga kujamba Patricia usho. Saka zvadaro takazoya pamapurisa paChipinge Eben. Patinobatsirwa paZRP ndokubva tamhakara nyaya yedu, tikabatsirwa zvakanaka chaizvo. Takabatsirwa na Sergeant Chananda nevamwe vavo vakanotibatsira kunobata Patricia Magazini kwaNyika kumasvingo. Saka tinoda kutenda zvakanyanya polisi yepaChipinge Eben iri kuita basa rakanaka, iri kuramba ichingokurudzira Chipinge kuti ngatiregei kuita zvinhu zvisiri pamutemo. Kana kuti tada mabasa ngatiende kumaofisi, tinotsvaga basa tiri muofisi, kwete zvekuikirwa mafoni nevanhu vasingazivi. Nekuti iye Patricia taitoti ndezvechokwadi nekuti aitobudisa Herald zvinhu zvitoripo, maproof aitotipa. Ndosaka takasimba tichiti zvinhu ndezvechokwadi, asi takazoona kuti ndezvekunyepa kumashure. Inini ndinozi Chipohlumani, ndinogara kuGaza kuChipinge. Takasanganawo nedambudziko rekubirwa mari mushure mekuti vamwe mai vatinonamata nawo vafonerwa nomumwe mukadzi achiti vanopinza vanhu basa kumashoko hospital. Mai ava vanotobatsira kuchechi kwedu kwatinonamata. Saka mai ava vafonerwa vakanzi ndiri kungokutendai nekuti makandiitirawo zvakanaka pabasa raMwari. Hamunawo here vanhu vari pasi pemwoyo wenyu? Mai ava vakabva vazondifonerawo vekuchechi kwedu nekuti vanoziva ndine mwana vari kutotsvagawo basa. Ndobva ndazofonerwa
naivo mai vaiti vanopinza vacho. Tibva tatsanangura kuti ndizozvigonda zvinhu izvi. Vakasenda maproof of payments evamwe vanhu vanga vakatombobhadhara kusanganisira mazita ainzi akatobuda mupepa reherald, mazita ari ekunyepa asi nezvidhindo zvekuti ndinorecruita rachona tikazviona zvanga zvakatonyorwa kuti mashoko hospital zvikava zvakaita kuti ndizozvigonda inini. Asi ndakazobhadhara mari yangu inova 1540, mari yakanganzi 1400. Ndikati handina, zvikanzi munozopedzisa mwana avako kuchikoro. Intake yakanga yakanzi ndeyaJanuary. Saka mari ndakabhadhara takamidira saizvozvo yakanga yakanzi ndeyekutenga mauniform, majuzi, bhutsu nezvinoshandisiwa ukoko. Ende tinenge tanga tine mamwe mapepa takanzi zvimwe zvinosaplayiwa nechikoro. Vaiti vanoshanda ipapo vachibatsira vamwe vakambopinda. Saka inini ndakazoti ndaona kuti January wasvika mwana haana kudaidzirwa, ndipo ndakati mari ndaidzoke. Akabva atanga kutaura matauriro mamwe andakaona kuti ndinenge ndakarasiswa. Ndipo ndakaenda kunomhang'ara kuChipinge police station. Ndakazofonerwa nemapurisa kuti tuye tuone munhu pano papolice station. Tibva ndatouyawo, tibva ndatosanganawo nawo mai vaiita izvozvo. Mai ava ndanga ndisina kumbovaona kuti zvingori nhau dzepamafoni. Asi ndidongoyambirawo kune vari kutsvagawo mabasa kunzoko kuti ngatiende kumaofisi, nyaya dzebasa tisataura pamafoni kana kutaura nemunhu waunenge usina kumboona kana wausingazivi. Ngokukurudzirai kuti ngatiende mumaofisi tisata zvekutumira mari, nyange watumirwa proof of payment, nekuti proof of payment dziri kugadzirwa asi dziri dzikunyepa. I would like to urge our communities not to entertain strangers, especially those they meet on social media platforms. They should not pay for services not rendered to them, especially to the people who they have never met, into accounts which are anonymous. I know people could be desperate for looking for work, but we encourage them to verify first and maybe authenticate some of the advertisements which are made on social platforms like WhatsApp or Facebook before they pay. Make some payments for the services they have not been rendered or they have not yet received.